kuramba tivonga mwari nekuda kwezva vanotitira mukati moupenyu notenda nekuchengetwa pamusangano uno mwari vakatipa simba vakatipa utano iye zvino taakuda kudzokera kumisha yedu patichabva pano tiri kubva tine zvikomborero zvakawandisa zvakasiyana siyana vamwe tichabva tapuwa utano vamwe mabhizinesi edu achabva pano aropafadzwa vamwe vana vanenge vaakuteerera vamwewo vabereki ndo vanenge vaakutichengeta sevana kune zvakawanda zvatichaona kuburikidza necamp meeting ino saka hatirambe tichitenda mwari kuitira kuti mwari varambe vachitiropafadza panguva ino ndoda kucherechedza vasvika muzuva ranhasi vamwe vese tatiri tese kwevhiki rose asi kune vaona zvakafanira vakati musangano haungasviki pakupera toda kuti tisvikewo nesabata tovhara musangano tiri pamwe chete vari kweri vakadaro kana muri pamuri ipapo sumudzai chinyi maoko enyu tigokwanisa kuonai vari peri vakadaro vauya nhasi tiri kuona maoko ari kusimuka toda kutenda chose mwari vatikomborere panguva ino ndanga ndichifunga kuti ndichapedzesa chidzidzo chedu chatakatanga nezuro chakanga chichibata nhoroondo yesangano kubva Kristu achirisiya kusvika patiri nhasi asi pamazuva andanga ndichiatenda prayer band pane zvandavona zvandafunga kutiko zvinoda kuti zviadhireswe kuitira kutiko vana vamwari vagorarama nerugare vagorarama vakasununguka iyo yatakabata tikasazoipedzesa tinogona kuzoiwanira nguva mumwe musi mukati mezuva ranhasi toda kuti tidzidze pamusoro pekuti tingagona kurarama sei tiine mufaro tisingatye madambudziko anouya kuburikidza nemweya yakaipa mukati noupenyu hwedu chidzidzo chezuva ranhasi chacherechedza chikaona kuti kune vanhu vakawanda vakabhabhatidzwa vanhu ivava pavachadzokera kumisha yavo chimwe chezvinhu chinogona kuita kuti vadzokere kumashure madambudziko avachasangana nawo kuburikidza nekushanda kwakaipa mukati moupenyu kumisha kwatakabva kune zviriko zviri maringe nechivanhu uyewo zvakare kumisha kwatakabva kune hama neshamwari dzinobata nokushereketa saka vazhinji kana vavega vanogona kutya vodzokera kumashure saka mukati mezuva nhasi tisati taenda mwari vanofanira kutibatsira kuti tisvike pakunzwisisa kuti takachengeteka mukati memaoko avo kuti vachatirwira nekutibatsira panguva yakafanira dzimwe nedzenguva chidzidzo chingatadza kunyatsobuda zvakanaka asi pfungwa inokosha yatinofanira kubva nayo pamusangano uno ndeyekuti mwari anorwira nekuchengeta vana vake saka panapa ndoda kuti tiverenge tarenga mavhesi akawandisa nhasi asi tichaverenga tichimhanya kune vanonyora monyora handei kubhuku raEphesians chapter 6 pavhesi ya 10 kusvika pa12 chapter 6 verse ya 10 inoti kudii pakupedzisira ivaine simba munashe nomusimba rake guru shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzamwari mugone kumira muchirwa namano adiabros
Nokuti ati rine nyama neropa. Eh. Asi nava bati. Asi nava bati. Nava nesimba. Nava nesimba. Namadzisa of. Namadzisa enyika eri marino. Enyika eri marino. Nemweya yakaipa yedenga. Nemweya yakaipa yedenga. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti sevana vamwari tiri muhondo. Tiri muhondo kudaro tinofanira kusimba. Tinofanira kuziva hondo yatiri mukati mayo. Toziva zvekurwisa uye zvakare toziva munhu watiri kurwanani naye. Hanzi muhondo yatiri mukati mayo tiri kurwa nadhiabhorosi navatumwa vake. Saka kutigone kunzwisisa kuti vanooparata sei, isusuwo torwa navo sei, vanoshandisa zvombo zvipi, isusuwo toita kaunda sei, tinofanira kutanga tanzwisisa mashandiro anoita vatumwa. Saka nekukasika ndoda kutiko tifambe chaiko, tidzidze Mwari vachitibatsira. Endai pana Hebrews chapter 1 kubva pavhesi ya 6 kusvika pavhesi ya 7 inotikudii pamusoro pevatumwa. Vahebheru chapter 1 verse 6 inotikudii. Uye kana achizouyisa zvemwe kana achizouyisa dange rake panyika unotikudii. Vatumwa vose vamwari vose vamwari vavamunamati vavamunamati napamusoro pavatumwa napamusoro pavatumwa unoti iye unoita vatumwa vake unoita kuti vatumwa vake kuti vave mhepo vave mhepo navaranda vake navaranda vake kuti vave murazvo wemoto vave murazvo wemoto. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti pakuuya kwaJesu Kristu vatumwa vamwari vaizomubatsira pabasa raakanga auya kuzoita. Mukushanda kwake, mukushanda kwavo, hanzi Mwari akavapa simba rekuti vagone kutora zvimiro zvakasiyana siyana. Chimiro chekutanga ndechekuti vatumwa hanzi vane simba rekugona kuzvishandura vachitora chimiro chemurazvo wemoto. Pamwe pacho vane simba rekugona kuzvishandura vachitora chimiro chemhepo. Izvi vanozviita zvichienderana nechimiro nezvavanda kuachivha panguva iyoyo. Kana tikaenda kubhuku raExodus chapter 3 kutanga pavhesi ya 1 tinosangana nemutumwa achizvishandura achitora chimiro chemoto. Verenga itinzwe. Exodus chapter 3 verse 1. Zvino Mozisi wakanga achifudza makwai aJetro. Moses achifudza makwai emukarabwa wake. Anofamba mukarabwa wake. Ehe. Muprofita wemidiani. Ehe. Akaisa makwai mberi murenje. Ehe. Akasvika kugomo. Ehe. Ramwari rinonzi Horebhi. Muri pachapter 3 verse 2. Ehe. Ipapo mutumwa waJehovha wakazviratidza kwaari murazvo wemoto kuna Mozisi mumoto pakati pegwenzi. Akatarira Mozisi kwaakutarisa akaona gwenzi richipfuta nomoto asi rakanga risingati. Chakaita kuti gwenzi ripfute imhaka yekuti mutumwa waJehovha akanga aburukira muii mugwenzi. Mubvunzo woti saka pavhesi irori tinodzidzei? Mhinduro inoti iyo, tinodzidza kuti mutumwa ane simba rokugona kuzvishandura achitora chimiro chemoto. Second Kings chapter 2 pavhesi ya 1 na vhesi ya 11 panapa tinosangana na Elijah na Elisha. Bhaibheri rinoti nguva yekuti Elijah atorwa achienda kumusoro kudenga ikati yasvika,
Elijah anonza Elisha kuti vachisara pano asi Elijah unoita chinyi Elisha unoita chinyi unoita nharo achiti nomweya washe wenyu mupenyu handingatongokusiyei hatinzwe pabhesi ya 1 kuti inoti kuti tojamba kuenda pabhesi ya 11 bhesi 1 yamadzimambo echipiri zvino nguva yakati yasvika Jehovha yaakada kukwidza Eriya nayo kudenga nechinyamupupuri pupuri Eriya akaenda naErisha vachibva Gigari Eriya wakaenda naElisha vachibva kuGigari verse 11 zvino vakati vachifamba zvino vakati vachifamba vachingotaurira nahavo kukurukurira nahavo ngoro yomoto nemabhiza omoto kwa ngoro yomoto namabhiza omoto zvichibva zvasvika zvikavaparadzanisa ivo zvichibva zvavaparadzanisa ivo vaviri Eriya akakwira kudenga nechinyamupupuri Elisha achizviona bhaibhiri rinotiko vayambuka River Jordan vari kutaurirana pakaonekwa ngoro yomoto namabhiza omoto bhaibhiri rinoti zvakavaparadzanisa kureva kutiko ngoro yomoto namabhiza omoto zvakapfuura nepakati pavo statement inotaura inotaura inotiyo Eriya akakwira kumusoro kudenga nechinyamupupuri bhaibhiri ratombotiudza kumashure kuti vatumwa vane simba rekugona kutora chimiro chemhepo Elijah paakaenda kudenga pabhesi ya 1 Mwari vakamutora kuburikidza nechinyamupupuri chinyamupupuri ndo chakatakura Elijah kuenda kumusoro kupi kuenda kumusoro kudenga mabhiza emoto nengoro dzomoto vatumwa vamwari vakanga vatumwa kuti vagozotora Elijah achienda kumusoro kudenga saka chimwe chatodzidza chechipiri ndechekuti vatumwa vane simba rokugona kuzvishandura vachitora chimiro chemhepo Genesis chapter 19 verse 1 to 19 pana Genesis chapter 1 19 pa verse ya 1 vandokumbira mwana venga bhaibhiri vabatsirana dauti mhani mavhese dakati one day time dzeri tiri kumashure vanenge vachingochinjana vachidaro verse 1 Vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana. Hatiteresei kutaura kwebhaibhiri. Vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana. Roti akanga agere pasuo reSodoma. Roti akanga agere pasuo reSodoma. Roti akavaona. Akavaona. Akasimuka. Achibva asimuka. Akaenda akandosangana navo. Akakunosangana navo. Akakotamira pasi nechiso chake. Akati kudi tarire madziso angu chinotsaukira henyu kumba kwamuranda wenyu muvate usiku bhose mushambidze tsoka dzenyu mugofumira parwendo rwenyu iwo wakati but tichavata hedu padare usiku bhose akanyengetera zvikuru vakadzimana votsaukira kwari endeipavakapfuyamba mato vesi5 vakadanidzira kuna Roti vakati kwaari varipiko varume vakapinda mumba vakapinda kumba kwako usiku huno vabudisirei kwatiri atiazive hanzi pana pane bhaibhori Roti akagara pasuo reguta akaona varume vangani vaviri asi bhaibhiri chitaura rinoti vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana pavanosvika kuSodoma Mwari achitsanangura anoti vatumwa vaviri asi manje Roti achivaona anoona varume vangani vaviri uyewo zvakare vanhu veguta reSodoma pavakaona vatumwa ava havana kuvaona vari vatumwa vakaona vari vangani vari varume
saka apa tinodzidza zvakare kuti vatumwa vane simba rokugona kuzvishandura vachitora chimiro chemunhu. Unogona kutogara naye uchiti munhu izvo haasi chinyi, haasi munhu. Pane pakawanda mukati mebhaibheri patinoona vatumwa vachisvika kuvana vamwari vari muchimiro chevanhu. Endai pana 2 Kings chapter 6 verse 17. Pana 2 Kings tinosangana na Elisha nemuranda wake Gehazi. Kunonzi mangwanani Gehazi abuda panze anoona vakakombwa nehondo dzemasirians. Kwakumhanya kudzokera mumba achinotaura tenzi wake, ishe wangu tapara takombwa. Asi Elisha haaratidze kuvhunduka. Chii chakaita kuti Elisha asavhunduka mashoko akauya achitaurwa naGehazi? Verengai verse 22. Zvino Erisha akanyengetera. Erisha kwava kunyengetera akati kudii? Jehovha, Jehovha, zvinudzei henyu meso ake, meso ake aone, aone. Ipapo Jehovha akamubvunza zvinudza meso ejaha akamuona gomo rizere nemabhiza. Kwava kuona gomo rizere nemabhiza nengoro dzomoto, nengoro dzomoto. Zvakanga zvakakomba Erisha, zvakakomba Elisha. Mushure mekunge Gehazi aratidza kuti atya nezvaabona, Elisha anomunzwira tsitsi nekuti anoona kuti haasi kuziva zviri kuitika zvakavapoteredza. Anoti mwari, svinudzei henyu meso ejaha. Kunonzi pakarepo Gehazi meso ake akasvinura akakwanisa kuona chii? Vatumwa vakanga vakawanda vane ngorodzo, dziri ngoro dzomoto namabhiza zvakanga zvakachengetedzani Elisha. Pfungwa inokosha iri kubuda ipanda yekuti Elisha aiona kuchengetedza uko mwari vakanga vakamuita, asi Gehazi anga asingarasei, akanga asingazvioni. Izvi zvinobuditsa pachena kuti vatumwa kana vachiuya kwatiri dzimwe nedzenguva vanogona kuona kwenemwe munhu isu tisingavaoni. Murikuzvinzwisisa here? Mumwe achiti hausi kuona here munhu? Iwe wotobvunza kuti upi handisi kumuona here? Kunzi nyatsotarisa nechepapa. Mwati munhu ari kufamba achiende kwatiri hausi kumuona here? Kunzi handisi kumuona here? Kunzi kana zvakadaro sara uri ipapo. Mumwe obva atotiza. Zvinokwanisika kuti mutumwa azviratidze kune mumwe munhu otomuona asi osinyara sei? Usingamuoni. Izvi tinozvidzidza zvakare kubva kubhuku raNumbers chapter 22. Bharamu paakatadza kuona dhongi, asi dhongi richiona chinyi? Richiona mutumwa. Bhaibheri rinotipo Mwari varambidza Bharamu kuti anotuka vana vaIsraeri. Bharamu nekuda kwokuchiva Mwari akaita nharo kwaakuenda. Ari munzira Mwari kwaakutuma mutumwa wani wavo kwaakunomira kumberi kwedhongi. Dhongi parakaona mutumwa richibva ratsauka, ratsauka kudaro achibva arirawo kuti ridzoke zvakare munzira. Hanzi mutumwa paakaona kuti Bharamu arova dhongi, dhongi radzoka munzira, akaenda akanomira nechekumberi pakamanikana. Hanzi dhongi parakasvika richiona mutumwa akasunza bakatwa kudai izvi rakambandikidzira Bharamu rutsoka rwake parusvingo. Iye kwaakurirova kwabva radzoka chinyi? Mutumwa achibva abva ipabva aenda kumberi pakamanikana zvekuti dhongi raisagona kuenda kurudyi kana kuruboshwe. Dhongi parakaona mutumwa, Bhaibheri rinoti rakagwadama pasi. Bharamu akatsama zvisingaiti. Kwaakurirova, paakarirova Jehovha vachibva vaita kuti dhongi rita sei? Ritaure.
iye kwakutoita zvivindi zvokupinda paconversation nedhongi kusvika pakurudza kuti iwewe zvauri kutaura zvese zvandabasa nazvo dandine munondo ndingadana sei ndikati ko ndozvandosimboiti ino munombonditasva wani ndisingamboiti nani hanzi vari muhurukuro iyoyo Jehovha vakasvinudza meso aBharamu paakuona mutumwa amire kumberi kwani pavo akabata chii munondo saka kubva panyaya iyoyo tinodzidza kuti mutumwa ane simba rekukonzera kuti agone kuonekwa nemunhu iwe usingaita sei usingamuoni pachapta imwe chete iyoyo yataverenga pane pfungwa inobuda yekuti mutumwa ane simba rekuti kana akamira pamberi pemhuka anogona kukonzera kuti mhuka itaure madhongi tinoaziva asingatauri asi mutumwa wajehovha akati amira pamberi paro rakataura muri kuzvinzwisa here ndoda kuti mujambe muende pana Matthew chapter 1 pavhesi ya20 mumwe wobata pana Acts chapter 12 pavhesi ya7 muchidzika Verse 20. Inotudi. Zvino wakati acharangarira izvozvo. Nyaya iri panapa inyaya yaJoseph naMary. Bhaibheri rinotiko Josepha aroora Mary vari kuronga kuti vagogara vese. Chinhu chakamushamisa ndechekuti akaona kuti Mary atone pamuviri. Nemhaka yekuti Josepha akanga ari murume wakarurama akanga asingade kunyadzisa munhu. Akaronga kuti amusiye chinyararire bhaibheri rinotiko josepha akarara mwari pane zvavakaita chii chakaitwa namwari pavhesi ya20 vhesi 20 zvino wakati acharangarira izvozvo wakati acharangarira zvokufunga kuti ndomuramba here tarira mutumwa washe akazvaira ari mutumwa washe akazviratidza kwaari pakurota akati josepha mwanakomana wadhavhidha usatya kutora mariya mukadzi wako nekuti chakagamuchidzwa mukati make ndecho mweya mutsvene mirai makadaro kubva panhau iyi tinodzidza kuti mutumwa ane simba rekugona kuzvikonzera kuti umuone kuhope vatumwa tinogona kutovaona kuhope takarara vane simba rekuita izvozvo vabata pana Acts chapter 12 verenga pavhesi ya7 tichidzika nhau yati kusangana nayo inhau yapeter abatwa naherodhi akanwa mutorongo achimirira kuti aurawe chii chinoitika pakati peusiku nekuda kwokunamata kwaita prayer band yanga iri kumba kwaanamake mabasa chapter 12 7 inotikudi ipapo tarira mutumwa washe akamirapo mutumwa washe akamirapo chiedza chikapenya mumba chiedza kwaakupenya muimba yose akarova peturu parutivi petro parutivi ndokumumutsa achibva amumutsa achiti kudii muka ukurumidza kurumbidza ipapo maketani akawaa pamaoko ake akadonha pamaoko ake mutumwa akati kwaari akati kudii chisunga chiuno chisunga chiuno chako usungirewo shangu dzako wapfeka shangu dzako akaita saizvozvo akaita saizvozvo akati kwaari akati kudii fuka nguo yako fuka nguo yako unditevere akabuda achibva abuda akamuteera asingazivi kuti zvirokwazvo zvinoitwa nomutumwa asi wakati ndinoona chiratidzo zvino wakati wapfuura muri ndokutanga nowechipiri vakasvikawo pasuo ramatare pavaipinda napo navanhu paguta rikaroga vakabuda vachibva vabuda vakapfuura neimwe nzira vachibva vapfuura neimwe nzira mutumwa ndokubva kwaari mutumwa ndokubva kwaari pakarepo vhesi 11 petro wakati apengenuka petro wakati azopengenuka akati kudii zvino ndinoziva zviro kwazvo kutiishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaherodhi aaizvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavajudha chinhu chatinodzidza panapa ndechekuti vatumwa kunyange ukavavharira mikova muri kuzvinzwisa here
wakarara mumba obva wa wakia do obva waisa chimwiri ndizvoka sekunonzi hazvina kukwana kune vanogara kuno kumamisha obva watora guyo obva watsigira do unogona kuona do rakazaruka mangwana kuseri nekuti vatumwa vane simba rekugona kupinda chere pakaita sei pakavharwa Bible rinoti gedhi raipinda paguta raita a score of men kuti vagone kuita sei kurizarura asi vakangoti vachisvika ipapo kunonzi rakangoti wee richibva raenda kudii kwakubuda mutumwa ane simba rekugona kukonzera kuti pakapigwa paita sei pazaruke kureva kuti vatumwa havapfigirwe magedhi havavharirwe mukova Acts chapter 12 iyoyo paverse 20 kusvika pa24 chii chimwe chatinodzidza kuti zvakare chinokwanisa kuitwa nevatumwa verse 20 zvino akatsamwira zvikuru vanhu vetire nesidhoni Herodhi waona kuti iko petro apukunyuka achibva atsama kwakutsamwira vanhu vekupi vekutaya nesidhoni ivo ndokuuya kwavari vose pamwechetekuti vakanga vachitya kwakubatana kwakuenda kuna Herodhi vakaita ushamwari nabrasto mutariri weimba yamambo vakamira nemutariri wamambo anonzi brasto vakakumbira rugare kwakukumbira kuti varegerere nokuti nyika yavo yaipiwa zvokudya nenyika yamambo vachikafu nenyika yamambo ipapo nezuva rakanga ratarwa Herodhi akafuka ngodzo umambo akagara pachigaro chake choushe akataura kwavari ipapo vanhu vakadanidzira vachiti ipapo vanhu vakadanidzira mushure mekunge apa speech vakadanidzira vachiti kudii inzwi ramwari harizoromunhu inzwi ramwari harizoromunhu pakarepo mutumwa washe akamureva mutumwa washe akamurova nokuti wakanga asina kukudza mwari akadyiwa nehonye akafa asi shoko ramwari rakapfuura rikawanda bhaibheri rinoti iro mushure mekunge ataura vanhu kwakumupa mbiri iye achibva atadza kuzvininipisa mwari vakatuma mutumwa wavo kwakuruva Herodhi bhaibheri rinoti chakaitika hakusi kufa asi kuti iko akatanga kudyiwa nehonye ari mupenyu kwakuzofa tinodzidze panhau iyi tinodzidza kuti vatumwa vane simba rekuti kana vakakurova unogona kusakara nguva diki diki ukatofa vanhu votoshamisira kuti chii chaitika izvo mutumwa aita sei hande tipese mavhesi edu tipinde pano zvinotevera John John chapter 5 pavhesi ya2 kusvika pa4 verse 2 inotikudi zvino pajerusarema pedyo nesuo ramakwai pajerusarema pedyo nesuo ramakwai paiva nedziva rainzi Bethsaida pakanga pane dziva rainzi Bethsaida nechihebheru raiva nemabhiravira mashanu rakanga rine masuo mashanu mukati mao mukati macho makanga muvete vazhinji vanhu vazhinji vairwara vairwara namapofu nezvirema navakaonyana vaigarira vaigarira kugombodzwa kwemvura nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro waisiburukira mudziva iri neimwe nguva achibhongodza mvura zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabhongodzwa waiporeswa mira ipapo bhaibheri rinoti iko vanhu vakanga vakagara mutumwa waisiburuka achibhongodza mvura kuita panenge atanga kupinda kunyange achirwara nechirwere chipi anogona kupora saka tinodzidza panhau iyi tinodzidza kuti mutumwa ane simba rekugona kukonzera kuti mvura iri mumadziva iporese ane simba rekuti mvura igone kurapa handemberi Verse 5. Aiwa, pfuura ipapo. Zvakazarurwa chapter 18, verse 1.
Shure kwa hizo, shendekana mwe mtumwa achiburu kakudenga ane simba guru nika ika veneke wano kupukinya kwake chile chatina zita pa msope otuma ndeche kuti ano kona kupukinya jokuti ano kona kufeneke na nika ipi nika yose jokuti kutumu tarise so ane nga asinga tarisiki chima chatuno zita futi shakari chipa na Revelation chapter 15 pa verse 5 chapter 15, verse 5. Shura kwa iso so, nakaona temberi yete banekeri. Yaucha pupu, yokudenga. Yaka zaruwa. Chapter 16, verse 5. Nikanzwa mutuma wa mvurachiti. Kudi. Ime, makarurano. Ime mari makarurano. Muripo. Muripo. Na makanga muripo. Makanga muripo. Mutona. Mwakuti makachonga saisoso. Baibiri kutiburitra pachina kutikune matuma. Vanungo specializa na jemvurachiti. Muruzi mkisa he. Kunga wakuna isa mvura, kunga wakutiko mvura ni makungwa ya kuhiri kana kuzikira. Kune matuma. 2 Samuel, chapter 24. Wala, jinsa kima verenge ipapo, nuna utimu verenge bukula Acts, chapter 10. Pa verse 3, kutoka verse 6. Verse 3. Famba ichaichi. Kino nengu wa inenge ya tumba amwezuwa. Nabili kutoro pana pa ina uya Cornelius. Kwanini asakanga singa chike mwari, wakanga achina mata achitezi la shahi itala jude. Saka shahi itajose, kuna nchaka kukwira kushika pambeli peche garo chani, chamari, mwari kwa kumushanira, kuburiki zane mutuma, verengai. Zine nengu wa inenge lepumba mwezuwa. Inenge lepumba mwezuwa. Haka wana kwazo, nesha haka ratitwa. Haka wana kwazo, nesha haka ratitwa. Mutumwa wa mwara, achipinda kwa hali. Mutumwa wa achipinda kwa hali. Achiti kwa hali. Achiti kudi. Kwa niri yo. Kwa niri. Iya haka mchari sisa. Haka achika haka ati. Haka atikudi. Chini kwa ishe. Chini kwa ishe. Haka atikwa hali. Haka atikudi. Minyenge chelo yako. Minyenge chelo yako. Meshiposo yako. I don't know. Anzi tumai marume kujopa. Vando daidza Simon. Ano daidza kutani Peter. Murumo iparishino. Ari kugara. Nemwe murume anonzi Simon. Musuki wa matepe. Mupunzote ano garepi. Mindro ino tiko. Ano imba yake. Iripa menderekezo. Ye gungwa. Saka tichilarama tipa msope nyikaino apana chaka manzika pamberi pamari vatuma wano tiziva tese avatuchake kupunza wa mwibana na ukana makachi zobe renga imini kuna 2 Samuel nyura ipasi chapter 24 pa verse 15 na 2 Kings chapter 19 pa verse 35 baende rinoti taura rinoti taurira. Kuna 2 Samuel, pamsoro pa David. David, achifunga kutiko, kukurira kose kwa hari kuita. Jiri kuba papu wanda, nesi bada uchenje, jema soja ake. Kwa haku tora time ya kuita census, kuona kutiko baka wanda shakadi. Iji pa shaka itwa, ajina kufanza mwari. Baibi, rino tiko, mwari, baka mkwa ma options, ano kwa na kuita matatu, kumpanicha. Asi kuno nziko David, haka zongo saru dhota haa, kutindi panish kwa nchiwia moko, mama hete, ashina kutinakia. Nekuti kana wakingebala kutitambuza, amandi nzwiri tzitzi, shiri nani ndi panish kwa nani, ndi wile mkati moko enyu, nekuti munoko na kundi nzwiri tzitzi.
Now Mari vakumuranga. Kunonziko Mari vakatuma mutuma mwechete. Achipa aparanza. No siku mwechete. 7,000 masoja a David. Bruce Nzvisa. One angel. No siku mwechete. Yaka paraza mauto. 7,000. Sanicheri aonererwa. Achita kuramba achinetsana nevana vamwari. Vana vamwari vanamata. Kunonzi mwari vakatuma zvakare mutumwa mumwe chete. Achibva aparadza 185,000 masoja asanicheri. Akaurawa nemutumwa chinyi. Vatuma mane simba ini ndinorwadziwa zvikuru nevamwe vanhu vanonamata vanoti kana vachida kuedza kurakidza kuti mutumwa akaita sei unoona vanodhirowa tumufananidzo twevana vacheche twetumapapiro tudiki vatumwa havana kudaro munozvinzwisa here vatumwa vane simba munozvinzwisa here vane simba nokuti mutumwa umwe chete akatumwa namwari kuEgypt mushure mekunge farao aomesa mwoyo akaparadza matangwe ose emaegyptians sekunonzi hazvina kukwana mutumwa akananira kumadhongi akananira kumombe akananira kuhuku akananira kumakwai achiuraya matangwe kukaita kuchema usiku ihwohwo farao akati zvanichazvikwanisi Moses ita kuti mubude nevanhu vani wani mutumwa akaita izvozvo vatumwa vane simba tinogona kuvatarisira pasi tinogona kusavanzwisisa asi vane simba rekuita zvipi zvese izvi mwari anotuma vatumwa vake kundobatsira panguva dzakasiyana siyana pane imwe nzvimbo mwari vanotuma mutumwa kunorwira Dhanieri mukati megomba rechinyi reshumba izvi ndo zvatinodzidza pamusoro pevatumwa saka hatingoita recap point number one vatumwa vane simba rekugona kuzvishandura vachitora chimiro chemoto point number two vatumwa vane simba rekugona kuzvishandura vachitora chimiro chemhepo point number three vatumwa vane simba rokugona kutora chimiro chemunhu. Point number four. Vatumwa vane simba rekugona kukonzera kuti mumwe munhu avaone iwo usingavaoni. Point number five. Vatumwa vane simba rekugona kuti kana vakamira pamberi pemhuka chingava chipfuwo chepamusha kana kuti ingave musango mhuka inogona kutaura. Point number six. Sekudzidza kwataita vatumwa vane simba rekugona kuzviratidza kumunhu pahope. Point number seven. Vatumwa vane simba rokugona kuzarura mikova yakapfigwa. Point number eight. Mutumwa ane simba rekuti akakurova unofa. Point number nine. Vatumwa vane simba rekutonga pamusoro pemvura. Kune matumwa vanongospecializa nezvemvura chete. Point number 10. Kune mutumwa anogona kugwinya zvekuvheneka pane rima. Iwo akada kuhwanda anovheneka kwoita sei pochena. Imwe point yatadzidza ndeyekuti vatumwa vanotiziva tese. Chero ukaenda kupi vanotoziva kuti iye zvinovabva kukariba waakugara kuzambia. Ende kuzambia kwacho vanenge vatoziva kuti uri kugara nani mustriti pahouse number ani nekutoziva even occupation yemunhu ari kugara mumba pani chere nebasa rako iwewe vanoziva zvose. Zvino manje kana tichidzidza pamusoro pematumwa bhaibheri rinoisa pachena kuti pane imwe nguva kwakaita hondo kum
kumusoro kudenga. Mikaeli nematuma vake vakarwa neshato. Shato ichibva yarwa nematuma vayo asi havana kukunda. Izvi tinozviona pana Revelation chapter 12 kutanga paverse ya 7. Bhaibheri rinotiko vatadza kupurira neringa verse ya 10. Revelation tanga kunopedzisa. Zvarazvarwa chapter 12 verse 10 inoti kudii? Ndikanzwai zvikuru kudenga ruchiti zvino uponeso hwasvika. Ringa verse 8. Vakasakunda havana kukunda nenzvimbo yavo haina kuzombowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa shato huru yakakandirwa pasi iyo nyoka yakare nyoka yakare inonzi diabolos nasatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwai zvikuru richibva kumusoro kudenga richiti kudii? Richiti kudii? Zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwamwari noushe hwamwari wedu noumambo hwakristu wake nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi wakavapomera pamwari pamwari wedu masikati nousiku. Ivo vakamukunda neropa regwayana. Ivo vakamukunda neropa regwayana. Neshoko rokupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo. Upenyu hwavo. Kusvikira parufu. Saka farai. Farai kudenga. Imi kudenga. Nemi munogarako. Muna nhamo imi nyika nebhungwa. Nokuti mweya wakaipa wakarurukira kwamuri akatsama kwazvo. Nokuti unoziva kuti une chinguva chiduku. Bhaibheri roti hatirwe nenyama neropa asina madzishe erima renyika ipi? Rino navabati nemweya yakaipa. Hondo payakarwiwa yakarwiwa pakati paJesu Kristu nevatumwa vake na Lucifer nevatumwa vaakanga anyengera. But kunonziko Lucifer haana kukurira. Vachibva vapandwa pai mazita anodaidzwa kuna Satani ndea kubva pataverenga. Rimwe zita anonzi Diabolos, rimwe racho anonzi Satani, rimwe racho anonzi nyoka yakare kana kuti shato kana kuti munyengeri kana kuti mweya wakaipa. Ukanzwa panotaurwa nezvemweya yakaipa ari kutaurwa nezvake ndiSatani navatumwa vake. Muruzvisa here? Saka kana tiri maKristu watiri kurwa naye ndiSatani mbune navatumwa vari. Zvino chatinodzidza ndechekuti pavakadzingwa kudenga chavakangorasikirwa nacho hutsvene, asi Mwari akavasiya vaine simba. Nekuti pane mashoko aitaurwa naLucifer kupomera Mwari, Mwari vakati ivo tamudzinga, asi hatipe mukana wekuti zvaari kutaura zvokude pai pachena. Nekuti pane mibvunzo mizhinji inobvunzwa navanhu vazhinji kuti kwaMwari pavakadzinga Lucifer vakadii kumuparadza pakare pakare. Nekuti Mwari ndiMwari unoziva zvose, Mwari anoona pakawanda, Mwari ane masimba ose. Saka zvavakaona makati verenga Ezekiel chapter 28 paverse ya 15 inoti thou wast perfect from the day of your creation until iniquity was found in you. Wakanga wakarurama kubva pazuva rakusikwa kwani kwako kusvikira kusarurama kwakwanikwa mukati mani. Mwari handiwo makasika chiri, handiwo makachisa muna Lucifer, asi vakachiona chatotanga kukura. Iwo wakanga kwakwana wakaperera kubva pazuva rokusikwa kwani kusvikira kusarurama kwakawanikwa mukati mani mako. Mubvunzo woti Mwari pavakaona kusarurama kwatanga muna Lucifer vakadii kubva vamuparadza? Mwari wedu ndiMwari akangwara, ndiMwari verudo. Mwari havasi kuzombofa akaparadza munhu.
munhu asiri kuziva kuti ari kuparadzirwei as long uchine doubt pamusoro pekutonga kwamwari mwari vanokupa mukana kuti zvinyatsobuda zvijeke kuti wakakanganisa ende murango wauri kupohwa namwari unoenderana nekutadza kwani uyewo zvakare hakuna munhu achaponeswa namwari asiri kuziva kuti sei ari kuponeswa mwari havasi kuzomba zvawakaita mistake iyoyo munhu wese achaponeswa anenge aitoziva kuti inini ndiri kuponeswa nemhaka yandakatendeuka ndikapa upenyu hwangu nani uyewo zvakare vanoraswa vanoraswa mugotogutsikana kuti takafanira nokuparadzwa nokuti takatadzira mwari saka mwari zvavakaita vakamupa mukana nekuti chivi maonero aita mwari chaachakapa nemhodzi yaifanira kutenderwa kuti imere kana yamera waita muti chaunotoonekwa nemashizha kana muti uyu uchini wakura waita maruva anotoonekwa kusvika paita zvibereko kwozonzi hoo nhai ndoo michero yacho iyi saka dhiabhorosi akapuhwa mukana kuitira kuti pfungwa dzake dzekupandukira mwari dzibude pai pachena kuna zvisimba zvizhinji kunyama dzimengirozi dzakanga dzisinganzwisise kuti sei zvaitwa zvaita sei uyewo zvakare mashoko akanga achitaurwa naRucifer pamusoro pekuti mwari vanobatira zvisikwa zvavo mwari vanodzvanyirira isitiri vatuma vatsvene hatina nidhi yemutemo mashoko iwayo akanga achipomerwa mwari aifanira kuti iko apuhwe nguva zvibude pachena kuti mwari ndo zvavari here ini ndinotenda kuti kuburikidza nemukana wakapuhwa Lucifer iye zvino izvi vanhu vose vanonzwisa kuti iko kana pane chisikwa chakaipa ndisatani munozvinzwisa here kunyange vanotomunamata vanoziva kuti Lucifer akaita sei akashata vachiri kungomunamata havo nemhaka yekuti hapana zvekuita asi havamudi kunyange naiye Lucifer wacho haachatozvidi nekunzwisisa udzamu hwezvaakakonzera saka ndozvaidiwa namwari kuti zvibude pachena kuti for sure nekuita kwaRucifer zvakonzera kuti mwari vadzike kubva kumusoro kudenga vapfekedze umwari nehumu vofamba pakati pedu kusvika vachindofa pamuchinjiko vanhu vaifanira kuona kukura nekuipa kwokudarika kwaani nemhaka yekuti zvese zvajeka bhaibheri inoti chivi chinozoparadzwa inhau dzatodzidza mazuva ose asi bhaibheri inoti iko vadzingwa kubva kumusoro kudenga mwari akavasiya vane simba kuti vagone kuexesaiza nekuratidzira zvavaida zvavakanga vachitaura kuti mwari havasi fei vanobatirira saka muchaona imini kuti iko kana vatumwa vadhiabhorosi vachipefoma vanopefoma nenzira imwe chete inopefoma vatumwa vamwari murandakadzi mai waiti vachitaura vanoti ivo simba rimwe chete rinoratidzwa nevatumwa vamwari kana avarayira kuti vaite zvaanenge achida ndozvakare simba rimwe chete rinogona kuratidzwa nevatumwa vadhiabhorosi kana mwari atendera munozvinzwisa here havagone kuita chinhu mwari asina kuita sei asina kutendera asi hanzi simba rimwe chete rinoratidzwa nevatumwa vamwari ndozvakare simba rimwe chete rinogona kuratidzwa nevatumwa vadhiabhorosi kana mwari vatendera kuti zviitike bhaibheri rinoti iro mutumwa anogona kutora chimiro chemoto mutumwa anogona kutora chimiro chemunhu mutumwa anogona kuita mhepo mubvunzo woti izvozvo tinozviwana here mubhaibheri dhiabhorosi achizviita mhinduro inoti hongu tinozviwana bhaibheri inoti nerimwe zuva vanakomana vamwari vakati vakaungana pamberi pamwari nasatani akasvikavo mwari kwaakumubvunza kuti wabvepiko ndabva pakufamba pakupotapota nechii nenyika zvakanzi pane zvaunge wachiita wacherechedzai muranda wangu ani Job zvakanzi ndamuona zvakanzi wazviona kuti anondityaka anondikudza achinzveka zvakaita sei zvakanzi izvaanozvita nekuti iko makamuchengetedza makaisa protection makaisa ruzhowa asi kana makabvisa anokurambai
kune vanhu vazhinji vanobheja kuti mwari vanotichengeta ndokuma maconditions kana kuti iko tinoramba takango perera kuna mwari nekuti zvinhu zvichakanaka handizvo Jobho aitya mwari aine zvinhu asina zvinhu muzvinzwisa here zvakanzi nditendere ndimubate ndikangobata pazvinhu zvake anokurambai mwari akati ndamuisa paruoko rwako ita zvaunoda asi usabata mweya wani bhaibheri rinoti satani akabva pamberi pani pajehovha achingobva pamberi pajehovha chii chatinonzwa kuna Job chapter 1 tinonzwa kuti iko vafudzi vezvipfuwo zvajob vari kumakwai vakaona moto uchidzika chii chakaiti uchibva waparadza zvipfuwo zvani vamwe vafudzi vakaona varume vakanga vakaita mapoka mapoka anonzi masabians ndichitsvaka kuti masabians vanhu ivavo ndanani ndakaona kuti masabians madescendants asabha vanogara paarea yana yemenu iye zvino ndo vakaonekwa najob job akanga achigara kudhuze kuarea yekuna bhabhironu akaona vanhu vachitinha chii kureva kuti dhiabhorosi paakaenda achinoataka job haana kuenda ari yefeyafeya akaenda ari muchimiro chemoto akaenda ari muchimiro chechinyi chavanhu akaenda futi zvakare ari muchimiro chemhepo paakapaza mumba makanga mune chinyi vana vajob ndodo zvaakaita achishandisa vatumwa vani tisati tapinda panguva yekunamata ndoda kuti mungoona kuti zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu tichipa mwari mhosva handi mwari ndisatani satani ndiye anogona kuuya muupenyu hwedu ari muchimiro chehama dzedu mavaviga bamwini maane mazuva munogona kutoudzwa muri kuno kukaroi kana kukaribha kuti baba munini vatakaviga kumusha vari kuonekwa vakapfeka suti yavo yebrown neheti yavo vakabata bhegi ravo vachikwidza nekumatangawo mubvunzo woti zvinoshamisa here zvinhu zvakadaro kuitika muupenyu hwedu 2 Corinthians chapter 11 pavhesi ya 14 inotudi Verse 14. Naizvozvo hazvishamisi. Naizvozvo hazvishamisi. Nokuti kunyange satani iwo. Unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Bhaibheri rinoti hazvishamise. Dhiabhorosi ane simba rekuzvishandura. Vhesi ripamusoro riri kutaura pamusoro pevaapostora. Vanobata nekunyengera vachizvishandura vachizviita vapostora vakristu. Zvakasaka zvinoshamisa kuzanzi hazvishamise. Nokuti kunyange nasatani wanga sei. Anozvishandura achiita semutumwa wechinyi dhiabhorosi ane simba rogona kuzvishandura achizviita semutumwa wechinyi handi vese vari kunzi vatumwa vari vatumwa vechokwadi vamwe vacho vatumwa vani unonzwa munhu atiko pakurota kwangu ndakarota mutumwa achipenya achiuya kwandiri kana kuti iko pakati peusiku ndakaguma ndichibva ndamuka kwakuona mutumwa achibva andiudza ndinotanga sangano handi vatumwa vese vanobva kuna mwari vamwe vatumwa vani vasatani vari kutsvaka kuti vatirasise saka tinofanira kutiza neupenyu hwani hwedu asi hatigone kutiza kana tisingazivi kuti zvii zviri kuitika muupenyu hwedu dhiabhorosi ane simba rekuzvishandura achizviita mutumwa wechete pana imwe nzvimbo akatombozvishandura akazviita mutumwa wechinyi bhaibheri rinoti jesu apedza 40 days and 40 nights ari pakutsanya aneta aziya dhiabhorosi akauya paari paakauya haana kuuya ari muchimiro chekurakidza kuti ndisatani akauya somutumwa achibwinya achipenya jesu kwava kutoti mwari vaita havo nekuti vatumwa mutumwa wani wavo kuzondisimbisa chaka
zoita kuti Jesu azive kuti uyu handi mutumwa abva kuna Mwari matauriro nekuti diabolo sachitaura anoti iye kana uri mwanakomana waMwari shandura matombo achive chinyi Jesu achibvaza kuti ha ndashanyira kwakumunzvenga neshoko raMwari kwakanyorwa kuchinzi munhu haararame neshoko nechingwa bedzi asi neshoko rose nobva muromo wani saka kana akambozvishandura achida kunonyingira Kristu what more isis angatadza saka kune zvimwe zvatinoona mukati meupenyu tichifunga kuti iko ndimwari vashanya ezvahandivo saka hatichenjerei mukati mekurorama kwani kwedu tadzidza isusu kutiko vatumwa vane simba rogona kushandura vachitora chimiro chemoto kwatinobva unonzwa zvichinziko kune goritoto riri kuonekwa munhu akafa pari kuita moto paguva pake kana kutiko munzira yaifamba mufi pari kuonekwa chinyi kureva kuti mufu uyu pane zvaakatadzirwa bhaibheri haritaure kuti iko kana munhu afa ane chaanoziva ende uye zvakare bhaibheri haridzidzise kuti munhu anogona kutsiva chiri kuitika panapa ndidhiabhorosi nevatumwa vake vari kukonzera mashiripiti aya kuti titende kuti munhu kana achinge afa anoziva nekuti kana tikabereka kuna Genesis chapter 2 kutanga pavhesi ya16 kusvika pavhesi ya17 Mwari vasika munhu vanomupa mutemo vobva vati ivo kuti uregedze kufa unofanira kuchengeta mutemo asi kana ukaudarika uchafa zviro kwazvo munozvinzwisa here asi kana makaverenga chapter 3 kutanga pavhesi ya1 bhaibheri noti zvinonyoka kinge nemano kupfuura mhuka dzose dzakanga dzasikwa najehovha ikati kumukadzi nhai ndizvo here kuti mwari wakati musadya mucherese pamunda mukadzi akati kunyoka mwari vakarara vakati tingadya ti michero yose yemuti pamunda asi kana iri michero yemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa regedzai kuubata kana kuudya vhesi ya4 nyoka ikati kumukadzi hamungafi zviro kwazvo saka anoramba kuti munhu akange afa hafi zviro kwazvo haasi mwari ndisatani mubvunzo wote kana kuchinzi munhu haafe zviro kwazvo chii chiri kutaura kutigone kunzwisisa kuti kusafa zviro kwazvo kuita sei tofa utanga tanzwisisa kuti kwacho kunobvonzi kufa zviro kwazvo kudii kana bhaibheri tichitsanangura pana muparidzi chapter 9 pavhesi ya5 tichidzika kusvika pavhesi 6 navhesi ya10 kunonzi kufa zviro kwazvo godo rinopera munozvinzwisa here zvino mubvunzo wobva wati kana kufa zviro kwazvo kuchireva kuti godo rinopera kusafa zviro kwazvo kunoreva kuti kunyange wakafa unogona kurakidza godo unogona kututuma nehasha munozvinzwisa here bhaibheri rinoti kufa zviro kwazvo haugone kudzoka kumba kwako saka kana kufa zviro kwazvo kuchireva kuti haugone kudzoka kumba kwako kusafa zviro kwazvo kunoreva kuti kunyange wakafa unogona kudzoka kuhama dzako kana kufa zviro kwazvo kuchireva kuti unofa kuti fi kusafa zviro kwazvo kunoreva kuti kunyange wakafa unogona kutoziva nekutointarakta navapenyu kana kufa zviro kwazvo kuchireva kuti haugone kuchengeta mhuri yako kusafa zviro kwazvo kunoreva kuti even wakafa unogona kuvashanyira uchivachengeta zvino akataura kuti munhu haafe zviro kwazvo haasi mwari ndisatani munozvinzwisa here satani ndiye akati munhu haafe chinyi saka zvese zvaari kuita mashiripiti aya ada kuedza kutsimbidzira pfungwa yaakataura yekuti munhu haafe chinyi zviro kwazvo saka anogona kuuya kuhope anogona kukonzera kuti hama yako yakafa iuye kupi kuhope asi isiri hama yakafa vari matumwa vasatani pane kazhinji patakaintatina mweya yakaipa tichiti hama dzani izvo ndisatani kwaakutovagamuchira vatumwa vadhiabhorosi tichiti hama dzani bhaibheri roti muchaziva chokwadi nechokwadi chichakusunungurai zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwedu zvingadai zvisingaitiki asi nemhaka yekuti
akitaka neglecta kuenda shoko la mari diabolos anotamba nesu achitinyengera uye zvakare pane mareports nezvinoitika kwatinobva zvekuti makarara mumbaso mavhara dho munomuka mangwana kuseni dhora kashamba motobvunzana ii asaona kuvhara dho here konza aivo tanda kavhara tichitaura 5x1 ndikapesa duri ndikatoisa nhirikini huyo ndikaisa chihwiri ndikatokiya ko zvarakashama wani ina handiziviwo motarisa manje kwamakaisa musoro makarara makaisa musoro uku mozoona manje kuti maisa musoro kudho mobvunzana chii chiri kuitika pamwe pacho vanoona kumuka vari panze munozvinzwisa here zvese zvinoitika nokuda kwokushanda kwemweya yakaipa diabhorosi anoshandisa dzimwe hama dzedu kuti vabate neuroyi munozvinzwisa here ivo vatumwa vachivabatsira kuti vaite mashura nezviratidzo kuti mutende murarame mukutya asi ndinofara nekuti mwari vanotaura nesu nokudzidzisa panguva yakafanira mukudzidzisa kwavo vanoisa pachena kuti ese aya mabasa asatani bhaibheri rinoti munyengeri mweya wakaipa anoda kuti tiparare onza kunzi mufunge mwana uyu atenge achotamba zvake asi ari kuti pane chinzimiri changomuguma pacheuka achibvaona chinhu chakaita sechishiri ndokwabva akutaa kungovaviwa ataa kuvaviwa achibva ataa kuta masipundu kwaakutanga kupupa furu chii chaitika kunzi arohwa nezvishiri zvinonzi zvishiri vana vamwari nevanhu nemhakota havazivi vatumwa vadhiabhorosi nekuti pane imwe nguva mutuma akamborova mumwe murume akatanga kudyiwa nehonyi kwaakuzofa saka zvandiri kutaura dzatisingano kana kufungidzira kwatinobva zvitoriko ende zvinotorova nekutouraya nekurwarisa munogona kupera kuita marombe musha wose nokuda kwenyaya ndiri kutaurai diabhorosi achitsvaka kukugwadamisai kuti mumunamati zvese izvi zvaari kuita ari kuzviita mukukakavadzana kwake namwari asi ndinofara nekutenda kuti kunyange akazama zverudzii hondo yacho haiwini nekuti kana akambokundikana kudenga watimwewo pano pasi haangaiwini mwari havadi kutibatika nezvatiri kuita taatichizviita nemhakota anisingazivi asi nemhakota akuziva mwari vachatiregedza kuti mweya yakaipa ite pati nesu ona unoona munhu achiita teina munhu ari kumuudza zita rake nenhamba dzechitupa nezita raamai vake nenhamba yavo mumba mavo konzi uyu munhu anoona hapana kumboona vatumwa vanotora information yese kungoti ivo ndousingazivi ava vari kushandiswa nemweya yakaipa ndosaka vachigona kuoneswa madambudziko ari muupenyu hwani ndinoona munorwara nemudumbu munombotemwa nemusoro ndinoona kumusha kwenyu kune vana vari kushayiwa mari dzekuenda kuchikoro ndinoona iye zvino kune urwere ari kurwara ndiyani ngazvisatishamisa hazvina basa kuti zvaprofitwa nemunhu ane gemenzi kana kuti akapfeka sutu nhema dzinongoramba dziri nhema satani ndiye ari kushanda achiita zvinhu zvipi iwo ungabva watoshandiswa nokutovhunduka kuti waunzwa information yese yeupenyu hwako isu tisina entertaina mweya yakaipa nekuti hatiri kuverenga bhaibheri hatiri kuverenga bhaibheri bhaibheri ratiudza kuti mutumwa ane simba rekugona kuti kana akabvokodza mvura mvura inogona kurapa nekutoporesa asi kakune vamwe vatumwa vakapanduka vakasiyiwa vane simba kuti vapruve zvavaitaura agenesti mwari naivowo vane simba rekugona kukonzera kuti chimwe chitsime chekumusha kwenyu chirape zvokuti uchipinda mukati macho so unotonzwa waropafadzo
kuna vanhu vazhinji vari kunopinda madziva matinda kudzingirwa mweya kaipa toda kubviswa minyama toda kutione mabasa toda kutiite utano mamwe madziva acho akatuhwinwa nemweya yakaipa pamwe pacho tinochirama zvakanaka asi tinomatatapura madhimoni ouya mukati meupenyu hwedu nekuti taenda ikoko uyo anoenda nedambudziko rake rakati uyo anoenda nedambudziko rake rakati ifeti madambudziko ari muupenyu hwedu mweya yakaipa inozvikonzera saka nemakoti inozvikonzera ida kuti mutende kuti ine simba rakugona kubatsirai mweya yakaipa inenge yakakubatai inobva inosara mumvura asi painosara mumvura inogona kutobata vamwe vanhu vauya vasina madambudziko kumvura kupi endai henyu asi muchanosangana nani nazvo pana pakatwa pamusoro penhau yekuti vanhu vanopuwa mvura vachinwa iwo mvura yaunoona yatoizira yeu mvura iyi unofanira kuti ugeze makuseni ugeze masikati ugeze manheru haufaniri kupukuta makamboona here vanhu vachishandirwa imi munhu ari kurwara kwenzwa fosho uyu murwere weshuga dai vamwene nai kuchipatara achitadza kufamba so anonopfugamiswa pasowe okapidzirwa magate emvura isu tichakura tagezwa namai vedu taigezerwa parukova haakudhara waitiko watanga kugezwa paibva vaiti vakatora mvura vakaikanda musoma kukuteta mvura watimo kana raagati munhu anobva ikoko anoenda kunoshandirwa akasimba asi anobva ikoko aakudedera ndaakunzwa mabaya ichokwadi kuti mvura yacho inogona kuporesa asi hauna kuporeswa namwari dhiabhorosi akamhenga akupa dambudziko ndiye angoribvisa kuti utende kwaari unozvinzwisa here saka hatichenjere muupenyu hatigone kupedza zvose vamwe vanotenda kuti mvura inonaiswa nemasvikiro votoendesa zviyo votoendesa zvakawanda zvine zvichidiwa pamwe pacho unotona ichonai kune vatumwa vari kungomirira kutiko mutende kutiko zvechivanhu zvine simba rekugona kunaisa mvura iye zvinezvi munhu kunomuudza kuti aiwa mvura inonaiswa namwari hainaiswa nemasvikiro munhu anokurambira nekuti ane purufu yacho munozvinzwisa here kune rimwe svikiro pachiweshapa rekuti raiti kana richifamba so kuchinaya uinaye iwe unogona kutopfurwa nemvura tube iye achifamba so asinganaiwe akaoma vane simba rekuita zvinhu zvipi izvozvo saka muupenyu hwedu tine madambudziko akasiyana siyana hatisazvipai kumweya yakaipa hatidzidzei kuvanda kuseri kwechanza chamwari mwari vanotibatsira nekutirwira iwe ndiwonoziva dambudziko rako kuti rakakura zvakadii hunza dambudziko rako kuna mwari nekuti jesu akatodemonstrata kuti ane simba pamusoro pemweya yakaipa nekuti kana paine nguva mukati menhoroondo yenyika ino mweya yakaipa payakazviratidza panguva iyo jesu akauya bhaibhuri inotiko mweya yakaipa yaiuya ichida kupruva jesu kuti haana simba asi yaizobva ipo ichitiza ende jesu anga asina nguva yekuintateina irombo rakaipa kuti vamwe pakati pedu kana vachinamatira madhimoni vanda kuramba vachitaura nedhimoni jesu anga asina taimu yani aito nyarara kuda kwaari saka inotozviziva pane imwe nzvimbo jesu anobvunzwa nemweya wakaipa tine mhaka yeiko nemi mayakuzotiparadza kani nguva isati yakwana madhimoni nadhiabhorosi vanotozviziva kuti vachaparadza ende nguva yavo iriko kumberu ende bhaibhiri rotoyambira vana vamwari kuti vanhu vachaparadzwa vari kuparadzwa nemoto wavakanga vasina kugadzirirwa asi wakanga wakagadzirirwa dhiabhorosi nevatuma vari kureva kuti kutsva kuda nokunzwisa here kunemi muri kuno kumamiri kana munhu aida kuvhura munda mutsva anotema zvese ndizvoka achiunganidza achiunganidza omirira kuti zviome ndizvoka nao paanenge achimirira kuti zviome madzvinyu anogona kupinda imomo
achita zimbadza vaimomo tushiri tunona kuti matendere nyoka dzinona kutopinda tsuro dzinona kuti sei nao kana time ya kwana iwako ya kuzopisa mavili unoati chii right uda kupisa tutsuro kwakapinda nemajini ndo zvakanga vachida kukana zvakutsva ndo zvakanga vachida here zvinhu izvi zviri kutsva nekuti zvakaita utiziro hwazvo pazvinhu zviri kuda kupiswa saka pazvinotsva naizvinoenda sei saka nesuwo kana takaita utiziro hwedu kumweya yakaipa kuna diabolos paanoparadzwa nesu tichaparadzwawo vanhu vose vakaenda kunoshandirwa angava muprofita ingava n'anga vanhu ivavo pavachaparadzwa naivo vachaparadzwa muri kuzvinzwisa here isi hatichengetwe nemachira eredzo isi hatichengetwe namatumwa hatichengetwe namatombo eminyengetero hatichengetwe nemachira akanamatirwa kana kuti ane mishonga tinochengetwa namwari kuburikidza nekutenda kwedu muna jesu kristu ndiye anotichengeta pamwe pacho matambudziko anouya anouya nemhaka kuti takatora zvinhu zvisiri zvani takatora zvinhu zvasatani saka anoramba achiteerera mukati moupenyu ndisandapinda panguva yekunamata iwe ndounoziva kuti chii chawakaita mukati moupenyu hwako varipo pakati pedu vakafamba vamwe vakafamba nekuda vamwe vakafamba vachikurudzirwa asi pane zvavakanogamuchidzwa vanofanira kuti vasununguke nekuti kana vakasasunungurwa pamusangano uno diabolos achanovabvarira zvachose kuti vasazowana mukana wokuti vagone kubatsirika nekuti jesu anototaura kuti kana mweya wakaipa wabuda mumunhu unopota pota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka paungazorore kana washayiwa unodzoka waona kuti iko mawakabuda muri sei akasvika akaona musina chinhu unobva wadzokera kundokoka mumwe mweya minomwe iwo wobva waita wechi8 wobva wati handei kuimba kwangu kwandakange ndaburitswa hanzi paunodzoka uchipinda kushata kwemunhu iyeye kunopfuura zvaakanga ari saka kana wamboona mukana wekuziva chokwadi mweya wakaipa wambotaramuka usaupe zvakare mukana ndosaka muchiona kuti iko munhu akamboravidza jeri paanodzoka iko kana akasachinja anogona kuita wese amnesty yauya vanhu vachinzi ko hati vasunungurei unoona kuti maamdrobar acho zvaakutowanda nekuti iko atosimba asindimarama mazviri kana wamboedzwa usatendera kuti iko urambe wakawira pasi asi muka udane kunashe wako agokuponesa iwo ndounoziva kwawakaenda unoziva maprofita wakafamba unoziva kung'anga kwawakaenda unoziva zvauri nazvo ingava mishonga ingava micheka yemidzimu nezvakadaro unofanira kuti ubve pano wasununguwa unofanira kuti ubve pano wasunungurwa ende kana wasunungurwa usambotye mudikano mwanobva ati hamanje chire ndakabva ndakaripisa ndinobva ndafa varipo vakanhenge vakadaro asi vapenyu vese vakadzingwa mweya yakaipa najesu kristu vakasara vachifa here saka iwo haufi asi koga kana uchirevesa mukati meupenyu hwani da kuti tiverenge mavhesi maviri ekupedzisera Psalms 125 verse 1 na 2 na Psalms 34 paverse 7 tipinde panguva yekunamata neurombo tatora taimu yakareba asi vava rinenge rikuti zvataa kupedza musangano chidzidzo ichi chinyatsojeka patinoenda kumba tiende tinyatsonzwisisa navuya naachitaura panapa ndaansiripo kuti ndikutyisidzirei hazvina zvazvinobatsira kuti murarame mufii asi munofanira kurarama nokuziva muri kuzvinzwisa here zvino hatichinzwa yekuti kana tapa upenyu hwedu kuna mwari mwari vanotichengeta sei verengai Psalm 125 verse 1 inoti kudii vanovimba najehovha vanovimba najehovha vakafanana negomo reziyoni vakafanana negomo reziyoni risingazunguswi asi rimire nousingaperi sokuposoredzwa kwejerusarema namakomo saizvozvo jehovha
Jehovah anopoteredza vanhu vake kubva zvino kusvika pakusinga kusinga mberi. Hamungati amen here vana vamwari? Bhaibheri rinoti vanovimba naJehovha vakafanana negomo rechinyini reZion. Pagomo reZion ndopapakavakwa temberi naSoromoni. Ndopaenda pachinonamatwa nokuti ndopakanga pane chigaro chaMwari. Zvino panje Mount Zion kana makaenda kuIsraeri nhasi munomuona kuti iko iri pakati pezvikomo. Murikunzwisisa here? Zvekuti hapapindiki nyore. Kunyangwe David akatambudzika kuti atore Jerusarema kuti aite guta rake, vana Jobho vakatozonosenderera vakanopinda akunoti vakanopinda nemutanero waraite nemunoverenga nyaya. Asi zvava zvakavoma raisi atoreka guta ripi? Bhaibhiroti sokupoteredzwa kwakaita Jerusarema namakomo ndokupoteredza uko Jehovha anoita vanhu vani. Chapter 34 verse 7. Verse 7. Inoti kudini? Mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya. Mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya. Nokuvarwira. Nokuvarwira. Bhaibheri rikuisa pachena kuti kana paine vanhu vakachengetedzeka mukati moupenyu, vanhu vanovimba naJehovha. Mwari anotuma vatumwa vake kuti vamuchengete. Basa ravo vachirwira mutsvene waMwari. Kunyange naDiabolos kana wakachengetedzeka anotozviziva, nekuti akatombopupura mushure mekunge aona vatumwa vakachengeta musha waJobho. Aita akaenda kuvana vake aiona kwakachengetedzeka, akaenda kuzvipfuwo kwakachengetedzeka, akaenda kuvashandi kune vatumwa variko kwese kwese, kusvika atiko Jobho anokutyai nekuti makamuchengetedza. Dai makambonditendera ndakamubata aikurambai. NaSatani anotoziva vanhu vakachengeteka, ende anoziva vanhu vanzati iwo kovha. Kune vamwe vanhu vanongoroeka nevatumwa nevaroyi vari kutofundira kuroya, zvekuti muroyi achibva kana kunga kukaribha achienda kuHarare akapfuura nepari otoona munhu akutosara akutorwara. Inhau yekuti hauna kuchengetwa naMwari for sure. Nevari kutofundira here voita dambe muupenyu hwedu. Bhaibheri rinoti iko zvakaipa hazvigone kutiwira kana Mwari vakatichengeta. Asi Mwari hamanikidzire munhu kuti amuchengete. Mwari vanochengeta vanhu vanoda kuchengeta. Ndida kuti iko kune vese vakabhabhatidzwa mukati mevhiki nevachabhabhatidzwa muzuva ranhasi, haikonai kutya, nekuti Mwari wedu unesu. Mwari wedu anotirwira hondo dzani. Chero ukatyisidzirwa naamwene kuti ndinokudya, taura kuti inini handidyiki nekuti Mwari wangu uneni. Chero vatezvaro rakatsaura kuti uchazviona iwe vaiginowe uchiudza Mwari pamusoro pedambudziko rako. Chero munzvimbo yamugere semafamasi kune vamwe vanofiretena vamwe nekuda kuti vamwe vari kurima vachibudirira, iwe usazvivhunduke. Usatsvaga mishonga, usatsvaga hoko kuti dzipinge mushavani. Takura Jesu ave muchengeti wako. Jesu achatuma vatumwa vani? Autipinde pangu yekunamata. Ndoda kuti atisumukei tagara kunguva yakareba. Zvanhasi hazvisinomal. Hazvisinomal tapfurikidza tanova kutanga, tapfurikidza taimu yedu, taane nzara. Asi tinofanira kuita sei? Kuponeswa. Ndoda kuti ndinamate nehama dzangu dzakasarudza nezuro kuti dzibhabhatidzwe nekukasika fambai nekuda kwekuti nguva yapera. Tikunamatirei kuti Mwari vakubatsirei. Fambai nekukasika vese vakatoda kubhabhatidzwa, uyai tinamate pamwe chete.
uyewo zvakare pakati pedare kune vamwe vanga vachiri pamupato wekusarudza vachimutogamuchira here ndoregedza here asi akafunga bishop wekuchechi kwake akafunga murume wake akafunga mhuri yekwavo obva ati saka vanoti kudii asi nemhaka yemutoaona kuti hauna kuchengetedzeka nekuti hausi kufamba ne mwari vanokubatsirai mwari vachakurwirai hondo dzenyu kungava kumabasa kungava kumisha kungava kupi mwari vashamira nesu ndakutenda nehama dzirikuperekedza hama dzavo kuruponesu hatifambei kuona kune vamwe vari kubva kwari kuuya hatifambei tipinde panguva dzekunamata vanhu vazhinji vanoshamisika kuti saka ruponeso rwakachipa zvakadai kungofamba chete watoponeswa rwakachipa nekuti zvese zvakanga zvichiriomesa zvakabviswa najesu jesu akatotiikira saka chedu kufamba chete nekugamuchira jesu amuponesi totoponeswa hatifambe vana vamwari mwari vanorwira munhu anoda kurwira mwari avazozotovakakuvutira chinhu mumaoko iwe uchiri kuchida zvino kana usati wakambosangana mukati waupenyu kuti tiushandise tigoponeswa muupenyu hwangu ndakanga ndisanambonzwa chokwadi chakadai ndaasingazive kuti dhiabhorosi ndo maoparetero aanoita ende zvese zvaari kuita izvi ari kutsvaka upenyu hwangu ndosaka akandibatisa mishonga ndosaka akandigamuchidza machina asi unoda kuti usarende zvese zvauinazvo kuti mwari vakurwire vakubatsire hauzobvunzwi kuti saka imi mauya kuno kumunei aiwa harisi basa redu iroro basa redu kubatsirana varipo here vanogona nge vane zvino zvinhu zvavakapiwa kana zvavakatora pamwe pacho vakazvitora nenzira yakatonaka vamwe vakazvitora achiri majaya vamwe vakazvitora zvichiri mhandara iri mishonga yerake kuti vagone kudiwa vagone kuwana mabasa vagone kutyiwa asi iye zvino vari kuona kuti zvaakuvatambudza vanoda kuti vasununguke nevanoda munamato kuti mweya kaipa iri kuvanati nezvinorehwa muupenyu hwavo kuti vane mweya kuno kumberi tipinde panguva yekunamata ndichakumbira kuti vari kuno kwatichovhei tendo vari kufamba vese vanoti ai ndoda munamato ndoda kuti mwari vandibatsire zvimwe ndakaita nekusaziva zvimwe takabatsirwa zvimwe zvacho zvinhu zvandinongona zviri muupenyu hwangu asina handitozvidiwo fambai tipinde panguva yekunamata tada kuti tinamate tiende kunotya vari pana pachovhai mweya kuno vanoda munamato yatiri kutaura uyai mumire nechepapa vari pakunozvipadenga panapa vanoda minamato iyoyi ndondomwari chinhu chinondishamisa ndechekuti mumwe munhu ka anoukera mumwe munhu achienda kuruponesa dai ndakapinda paipa ndikadaasi mwavaivasei akubatsira ndomukana wacho mikana haiuyi sekufunga kwedu mikana inouya sekufunga kwamwari nekuda kwake mwari anoziva nguva vakuti vakuru vedu vechechika vanonoitora kuwest africa uku ende vacho vanenge vachivapa vanovapa vanovapa asi vari vanhu vasinganamati makambozviona henu kuti iko hakuna munhu orit kune vakangopinda chechi dzinonzi dzemweya dzinoenda zvokuprofita kuriko mazuva ano kashoma kuti munhu anga asina svikiro anga asina shave anga asina mudzimu toona akuratidzwa kushanda asi wakahwanda mune zvekunamata munozvinzwisa here ari kushanda ndidhiabhorosi kana wakashandirwa nepfungwa dzekuti wakashandirwa namwari havasi mwari ndisatani ende aitsvaka upenyu hwani ende paari kukuitisa zvese izvi uchida kuti munhu akafa anoziva chete munhu akafa anodzoka anogona kuya kuhope ziva kuti uri kutsigira muna satani wapinzwa muhondo nekuti uri kurwisa chwakusikwani
Shaka fana kupeshani kwa nemu wansa tano ndirova. Mbani ma kimoni e kubafa. Mbani ma kimoni e kunyepa. Mbani ma kimoni e rubengo. Mbani ma kasutu na mwenye kaiba. Dosa kawachura avani. Mbani ma kasutu na mwenye kaiba. Dosa kawachichana kutota. Kujisha upeni mbeni. Chino na kusunungu. Kame pato chino kwanzi na kuti. Mukazi wakuna na mwenye kaiba. Upeni wani. Karatina asho. Ati shiparati. Mwuzi mkisa ya. Mwari watu batiri. Bati sunungu. Ndichara pa nguwa ino. Kuna. Pastor Spani.